Kweduno mabuja tauya nadzo nhau dzozuva rechimakumi mairi nosere mumwedzi uno wandira. Nyasi tiri kutanda tichiringa izvo zvokukubana nokunetsana kwavo mubato reZANU-PF kureketa kuno Daniel Garwe papodzi ponowabiache wana mudhancuve wagoburika wari kureketa kuti kwai Mnangagwa haiwa aribeko ari kuenda kusvikira gore ra2030 kwai Mnangagwa akaisiwa naMwari akatozodziwa naMwari kuti anga ari ipapo saka aribeka ari kuenda kusvikira gore ra2030 tinenge tinaye. Rekai tigozviringa kuti zvinenge zviita sei ipapo. Pokare ipapa Janifani Muswere aede kugodokerera ari kureketa kwai ipapa Mnangagwa wano zvinhu zvinosvika zviuru zvisere zvawakapinda mazviri zvakaita kuti nyika ibudirire. Imi tese tiri kuzviziva kaa kuti nyika iyi iri kuita kuhwadza mhando yakaita kugwadamisiwa. Hino kuti zvinhu zviri kureketiwa zvakaboekepi. Apa Mnangagwa wadotsa zuva havo wari kuita akatomokanyai nauyu Maxwell Chikumbutso chimwene wawa dina yawe kuramba achindoenderera mberi achiti inini ndakainvhenta ndakwai ndakatanda kunhadzira motika yerudzi rwakadari. Mhandiwe pano zheti rinenge richitoitika ipapa tiri kuzviziva. Heno peno ari kutaimira mari. Heno tinenge tichindoringa tichizokunyepai kuti zvinenge zvichitikaira sei. Nyasi wiki nero munodani chivhayo agobuditsiwa mhandiwe kuti ari kuiruka mari ende mari yaari kuti ibva waenda unopiwa mamiliyoni ibva waenda kopiwa mari yakati ibva waenda kotora motika kuna Vikita imari iri kubvepi. Kureketa kuno kwaburika kutoti makambani achemairi imwe inonzi Eden Breeze poita imwe inonzi IMC dzese paEden Breeze agonyora kuti ngaipuwe mamiliyoni 20 omari yekuAmerica pamwedzi mubodzi. Iyo IMC ichinzi ngaipuwe 100 remamiliyoni ekuAmerica pamwedzi mubodzi. Kwai mari dzinenge chidzisenzesa kuita basa rokutenga zvinhu nokuita sei pazvinhu zvese zvinenge zvidiwa. Mhanduwe ndipo unotoona dina yawo rekai henyu wapoti wachitikaira nodzi dzawo wega nedziri dzindege dzatinosenzesa tese nekutoti kam pakanyangariwa hapo. Kureketa kuno vanhu vanosenza mumasangano akazvimira eganiwa. Mhanduwe wari kuita kuhwadziwa kureketa kuno. Kureketiwa kwagoitiwa naTrump kuti taakumisa kuendesa mari kunze kwenyika. Kwaita kuunza chipatapata chaicho. Masangano mazhinji akaita kugwadamisiwa ipapa mhanduwe. Wakabva watonzi taakutopfika nomaridzo zvese taakubva tapfika ipapo. Kureketa kuno vanhu vari kubuditsiwa mabasa. Vanhu vari kunonyepiwa kuti wakomana chirive mari. Kureketa kuno chitoendai apo mosiye motika dzamamuri kusenzesa dzese nokudii mukatozosvika kuzvipatara mukaona kuribe kana chiriko ikweyo mishongano inei bvai maziva kuti pakanyangara. Wanorwara nechirwerecho HIV mhanduwe pakanyangariwa hapo. Ipapa HIV AIDS pabodzi pona no TB kwai zvese paribe chiri kupuwa mapiritsi kano kutoti iwo kuAmerica kwai wazvimisa. Dai wakuru wemuAfrica wanotungamira nyika dzemuAfrica wari wani peno waikona kuziva zvekuita. Charlton Hwende atanikiwa ipapa kuti Hwendefa yache iribe chinhu chainacho. Musoro wache wakandozara basi kuja kunogutsa dumbu. Ipapa ndiye anoti ndiri mukuru wekomiti inoita kuringano zvokutekedzwa kwemari yoruzhinji, Public Accounts Committee pachirungu. Asi agototenderedzawo pikicha nozuro iya yozimura ichiti tikuya kotora ng'ombe. Apa pikicha yakasobuditswa gore ra2019 mhanduwe.
yanga achiri kutanda kuramba achindoti zviri kuitika zvinorwadza nokudidi achiburisa sezviri kuitika izvezvi. Ndipo unotoona kutoti haiwa kuribe zvinozikana paya tinenge tichikunyepa hedu kana paino zvimwe zvinenge zviri kureketeka. Apa mapurisa azoburitsa manji zita romuchina uya wokupfura mutandazo Sibanda kufilabusi. Muchina yu kwai anonzi Zhu Guoqing ano makore 60. Tikufara kuti aribe kupuwa bhero, asi rekai tigoringa kuona kuti zvichasvika papi, anozvikona chere kana kuti panenge paribe. Wota magaya agotanikiwa mhanduwe kuti akagaya zano rokuti apuwe mukana wokupinda kuzifasi. Gairo akaita zano racho ndokuita ukopokopo mhanduwe. Wanoferefeta anakadzitape wagotoita zvokutsvaka kuyunisa chaiko kwaaiti kwandakafunda kuti iwe wakafunda kuchere. Unobva waona kuti dina yawe matsotsi mazhinji kuno kana achinyepa zvinhu zvakaita kudari zvidiki zvizvi ko zvikuru anozonyepa kudini. Rekai tione kuti zvinopera sei nekuti Yunisa yati aiwaba tomuziva isu tomuziva uyu. Kwaburika imwe vhidhiyo ipapa iri kunzi ndokuBedbridge wanhu vari kuramba kupfuura nepazambuko rodzimotikari zambuko romugwagwa. Wakomana kwairangarakwidzi kuita $50. Hino kuti chokwadi chere kana kuti manyepo kana kuti zviri kutekera sei, tinoramba takaringa tichizokunyepai kuti zvinenge zviri kuenda nopapi. Izvezvi kureketa kuno kwai hurumende yanyorerana pasi noZwane Enterprises kuti igonadzirise mugwagwa wokare unoenda kuGwanda, Old Gwanda Road. Rekai tione kuti wachazviita chere, wachazvikona chere, pokare wachareka kuita chere wachivhayo. Wange nyasi yenge iri kuhwangura ichiita kunhadzira magetsi manduwe, gwenya ranga rakaita kugwenyiwa chaiko. Ukarigwinha rinonyatsa kuita zvisvino. Kureketa kwanyasi Hwange Gani yenge iri kuburisa churu chibodzi no11. Apawo anozvimirira weGani vari kuburisa 35. Kariba ichiburisa 150 magetsi. Aiwa tikuramba chizvitenda, rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Ipapa pokare kwai tsamba yagonyoriwa naMnangagwa iya noZuro achiti ndini chairman weSADC. Kuti vanhu vaite kuziva kuti toda kuti zvipedze izvo zviri kuitika kuDRC. Kwai yakasainiwa nomunhu asiri ED. Hino manje kuti ichokwadi chere kuti ndiye akanyora kana kuti zvakambotekera sei, ticharamba hedu tichiringa kuti zvinenge zviri nopapi. Izvezvi makwirira anoita zvinhu pamwedzi nepamwedzi zviri mutengo wemazigi. Yakaita kukaramatana nemanera mhanduwe zvikamu 15, 10.5%. Pakanyangariwa apo, pakanyangariwa. Mwedzi wapfuura anga ari zvikamu 3.1, 3.7% mugore rapfuura. Mhanduwe pakanyangara. Madhora okuAmerika kwai zvinhu zviri kutengewa nemadhora okuAmerika zviri kukwira nozvikamu 15.6, 14.6% pachirungu. Pakanyangara apo. Nyasi Highlanders Highland Boso yapa ari kutungamira wakomana pakutamba pa Ereo Sibanda. Motika yorudzi Ford Ranger kwai waita kuti tiite wanhu makore 16 akapfuura. Toramba chizvitenda izvo dai zvatoenderera mberi. Kureketa kuno toringadzo kuitika pasi rese izvezvi rikuita kuvhunduka nozviri kureketeka kuDRC. Masoja ari kuita madira aJorgina iwo wapandukiwaye. Pakanyangariwa chaiko. South Africa yagoreketa kuti kwagwarashiwa wamwe vanosvika 1 mhanduwe. Unobva waita kuzvisaya idi. Tikundoti mweya wavo dai yazorora murugare. Ipapa apo kare kuDRC ikweyo vanhu vari kutotiza wakomana zvinoita kuhwadza, asi vamwe vagototora mukana wokuti tikuhwadziwa fani nozviri kuitika naKagame. Rekai tiende kopwanya
iwo muzinda woDRC kuKinshasa. Watopisiwa pai, ndipo unotoona kutoti pakanyangariwa. Ukuwo Ramaphosa wagototi ndaita katomwa nyai naiye Kagame kuti zvinhu zviite zviri nani. Idi heno tikaiti goramba tichiringa kuti zvinoperera papi. Kambani yoPatco wari kurwadziwa fani kwai kuno mabhazi 50 apisiwa manduwe. Nonyaya yekuti makombi wari kuda kuti mabhazi atekaire. Zvinorwadza izvi. DA yokuSouth Africa iri kureketa kutoti komana tiri kuramba tiripo, tichawisana nawo ANC watiripo ipapo watikuti zaba. Tikati makorokoto itai zviite zviri nani peno mungaite kupfumbura. Apa William Ruto ari kuti ndafonera Emmanuel Macron wokuFrance maererano nezviri kuitika kuCongo. Idi unobva waita kuona kutoti vamwe vanhu vakaita kutaikirwa idi chaiko. America kureketa kuno kwai kwatoita pfuti yechigwagwagwa iri kuwisana manduwe. Wanochengetedza zambuko rokupinda muMexico kuAmerica kwaino mapanduko okuMexico iwawo aiwa dziri kurira kusvinu chaiko. Pakanyangara apo rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei. Asi kwanyasi mabuja tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onhau.